Darenyera kuzaro. Obatsirana. Zoita manaki. Muri yakarasika yozoreredzwa. Zopinda pamwe chete. Aiwa. Nodzorera pamwe. Mashembere darenyera kuzarura reita manake muri yenyu yanga yakurasika yodzoreredzanwa robatwa rimwe chete takudzorera kwamuri mashembere Nyaya yangu yandakaitwa nababa akandishungurudza. Vane fama yangu yavainayo ndobva ndita vane plus yavainayo kukona mutu ndobva ndita kunokuti kune business rekuita ndobva ndatoona zveshuwa kune business rekuita ndobva ndatakura firiji yangu kuti ndaendesa ikoko ndaona kuti kunotengeseka zvinhu ndanokwereta mari kwandinokwereta taitanga business test pamwe chete. Pamusoro yamai mati baba ndovarume iye iye ndovarume wangu saka ndatora mari yeti pamwe chete chironga zvinhu zvedu chabva ipapo muzukuru wangu muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu ndobva ahodhawo zvinhu zvake ndobva ataga takishopu yake ndobva aisa imomo vakanohodha vese vainonohodha vauya nemotikari vaisa zvinhu pai vakatora zvinhu zvemukomana uyu vachiisa mutakishopu mavo vachitora zvinhu zvarivhi zviya vachiisa mutakishopu mavo ndobva ndavabvunza ndikati imi mukutora zvinhu zvemwana uyu muchiisa mutakishopu muyu saka zvinozoita zvakanaka here ngatitengesei zvedu mutakishopu zvemwana isiyai zviri mutakishopu mavo ava ndobva mumbotadza kunzwisisa ndobva vaita zvenharo vaita zvenharo nhasi unoita tengesa zvinhu zvinonyatsobuda zvakanaka ndadzoka ndati ini ndakunonorima nguva inokurima ndakunorima kumusha ndatoonekana zvakanaka ndauya kuno kumusha kunorima ndaita 2 days ndiriko ndobva vafona zvikanzi muzukuru wangu arwara kuGlendale ndobva ndaenda kuGlendale ivo vakabva kupurasi ndobva tanosangana kuGlendale tataona muzukuru yachichimba dumbu muzukuru uye ndobva ndati vamwe vari kutichi iyi inonzi anenge akatora mukadzi womunhu kuzvimba chidumbu zvikanzi ndo anamubvunza ndikati iwewe tichaona kana ukatora vakadzi vanhu taura pamwe rukawo zvikanzi naye gogo harisi rukawo asi mukadzi wandinaye ndiye anofanira wakandipa mushonga kuti dumbu rangu rizvimbe kati kunyara kutaura zvako asi da wataura chokwadi tiudze vanhu wakadana navo vanhu wakadana navo vese toda kuenda vamwe vanhu kuti vaunduzozanzi itai kuti anoweti yevanhu vaakadana navo vamwe dumbu rinogona kuserera ndobva taita zvese izvo tikafamba door to door kune vakadzi vaivai zvikanzi gogo murungondinetsa pamusoro muzukuru wangu kutaura uyu mwana wanzvadzi yavo yemurume ndiye here anetaisa zvinhu mutakishopu iuyi yaimwe mati saka uyu muzukuru yeuye ndobva tanhingire kuti anwe wetiyeye ndobva tazoti aiwa ini ndiri munhu wandinoziva kuchweshi anokwanisa kuita sei kumugadzira dumbu iri ndobva ndaenda naye mwana uye ndaenda naye anongoziva kuti mabi yangu uyo vakusara kutora uchi mukadzi wemukomana uye ari kurwara watora mukadzi uye inini ndikurapa munhu ndafonerwa kupurasi ikoko ndozvaitika kunoko ini ndabva ndaona kuti inini ndakasiya mwana uyu anogona kufa ini ndaona mutora ndini kuGlendale vanhu vanozonditi chii mangwana mwana uyu afa kumusha kwedu bakaona naye kumusha kwedu achirapwa kumusha kwedu right makagara naye ndakati ndamirira atanga apora ndozoenda naye kupi kumusha kumba kwavo kuGlendale kana apora ndozoenda kupurasi ndononzwa zvikutaurwa izvi saka ndaenda naye kupurasi ndaenda naye kuGlendale apora dumbu raserera ndaenda naye kuikokui ndasangana nevava vandifonera zvikanzi ko muri kupi ndakati ini ndiri kuno ndandaenda kumukuru kunotorawo mari kumukuru ndikati ini ndiri pakiu yemukuru zvikanzi muri kuenda kupi ndikati ndinoda kuenda kwaWadi
zvikanzi muri kuenda kwavati mundimirire pa10 off ndifa ndakamirira pa10 off ndibva vauya saka ivo havanombozoti mwoyo mangu ndanzwa zvakawanda zvekupurasi ndibva ndati inini papasa handichakwanisa kuenda kumusha ndakuenda kupurasi zvikanzi ndanda kutsvagira motikari mahara yekwavati ndikati unonimanikidzire kuenda kwavati ndinoda kuenda kupurasi ndobva mabi yangu ndipe makii yekuenda kumba mabi yangu yanga ndipe makii ndipo makii yekuenda kumba ndibva ndinyima makii ndibva ndakwira ndibva ndaenda kupurasi ndaenda kupurasi kwe ndibva ndanosvoudzwa pamba patinoroje patakishopo ndibva vasviko nditi amai pasimo muri mwenyu akauya nemukadzi kuno dai makauya musi iwoyo dai makatoona munhu yari mumba nekuti munhu yakatorara mumba arara mumba mukadzi uya akauya akadhakwa mumba arara mumba akakakuita noisi saka ini ndopa ndakati ine zvikuitika pamba pana vanhu uudze roja rako kuti handizvide mai vaya vachipopota ava vari kuzvinzwa ava vaperekedza mukadzi uyo kunowacha vadzoka mukadzi uyo ndopa akavarongedza nemukadzi uyo ndobva vaenda kupurasi kunogara chi mukadzi uyo ndopa vakabva vaenda kuendera futi kufona kutuma mwana kuenda ikokuyo zvikanzi baba havako kupurasi ini ndopa ndakaenda kupurasi ndobva ndazoenda nemupurisa ndaenda nomupurasi mupurisa uye ndibva taona kusina munhu kumba kuye ndibva vazofonerwa zvikanzi ava vakati ndiri kuya na10 o'clock zvikanzi nevava 10 o'clock dziri kure nenguva yachine yatinayo panapa nguva dzachine dzichiri kure takakugaririra zvikanzi nevava imi mandiri mukuda inini imi motonimirira nokuti imi mukuda chi inini ndo zvakangondirwadza nababa chete baba tikukumbira kuti mungonditaurirawo mazimarira ichokwadi here kana kuti munyepa hungu kana kwaite zvikuita vanhu adzimai kwete mungatitsanangurira kuti osei vokutokana nezvekuita vanhu adzimai chokutanga ndofunga ndakavhura shop avo vari kuno zvechokwadi sevanhu tandakamboita separate for 21 years nemudzimai wangu tadaro vana ndo vakazongotisaudza kuti tidzoke ndobva tadzokerana kudaro zvechokwadi ndakauya nini ndikavatora kuno ndikati handei munoona shopu yangu zvechivaakaona shopu yakazara ini ndikati handina ndichakwanisa kushanda mushopu shandisa injini ndoda kumboona nokuda kwokuti isusu tiri vanhu vanonwa vanoita sedzi manguva ndogona kuita mashoteji chichi saka inini shandisai inini munenge chikondituma kunoota ndofunga takashanda almost about a month 2 months shopu yakati yadzikira ndakwati ndipei mari ndonohota mari dzinongobuda zvishoma nezvishoma ndakutopedzisira ndakunohota ne$5 kuti ukawana $10 ukaenda unotora kapegu wamugenzoriva ukawana $10 unotora pamwe mabhisiketi $5 nekambushi ungatoona kuti zvinhu zvangu zvese zvadzikira ndibva ndazongoti hapana chakaita zvechokwadi takazombouya kuno tsama ndobva nditi ndiri kudawo ndiri kudawo tsama kwenyu kwamuri kune bhizinesi yedu ngati hungu kune bhizinesi ndokwanisa kuwanawo pangu pokutengesa ngati ayo mukauya munoona kuti zvinhu zvakamira sei sezvikwadi tsana vakazouya vasvika tsano ndobva tambogara navo almost a week vachiona zvanhu zvichiitika after that obvati tsano panapa ndikuona kuti zviri nani asi zvinhu mushopu menyu hamuna ndikatovati vanhu vayadzikisira zvinhu panapa zikanzi alright ndokubva azotaura nomudzimai wavo ndobva atumirwa mari kubva kusouth kune vabereki vemudzimai wavo mariye ndobva yauya kana ndobva hoda zvinhu zvichipani vakauya ndokubva taisa mushopu yavanga wawana vaisa mushopu yavanga wawana iya akabva pazoita mutauro nemunhu anga akachengeteswa airenda pamba ipapa nokuti muridzi wemba iyoyo aigarawo kune next farm
saka vaitanga kutadza kutaurirana vakaitsana ndobva ngoti nechirama ubva ngoti inini shopu yachaita nditotsvaga futi imwe shopu. Saka munhu aiti kana akauya akada chinhu ava vaibva vabvunza muzukuru wavo kuti pepe yechiriko here, wonzi yechiriko, umhanya unotora. Ivo ndo vaibata mari ndo vaitengesa imomo, zvese ndo vaiita. Inini kwangu kungobuda chete nchimoti ndipei mari ndonoota ndiita sei. Zvinhu zvakasvika mukuti baba regai titaure tichiti nhau iripo yekumasitoro kwenyu kudzikisirana kubhizinesi ndokudii ai izvi hatisinei nazvo. Nhau yatiri kuda yataurwa naamaya yokuti vakaenda kunorapisa muzukuru mwana wahanzvadzi yenyu akasiya mudzimai wake. Saka muzukuru uyu ndowenyu asi atorwa nomukadzi wenyu kuti ndaakuenda kunomurapisa. Saka kuti vamusiye ari ega akazofira kuno imhosva, vanotoda kuramba vachimutarisa naye kusvika apora. Chakazovanetsa ndechekuti apora kudaro vadzokera vakazowana vakunzwa kuti iye mudzimai wake waasiya ndiye wamakanga maakudanana naye. Ndo zvashota amaya, hati ndo zvatinazo kudai, ndo nyaya iripo. Saka isinoda kuti mufambe nayo iyoyo nokuti ndo iri mudare yavari kuti yokubudire pachena pane zvawakandiita. Tarit vatofambe nenyaya basi ndofunga nyaya iyoyo yavari kutaura chokwadi. Pachokwadi chandiri kudayira kudaro, ava pandakasiyana navo for 21 years, mukadzi ndiye wandagara naye. Mukadzi womuzukuru ine inini ndini ndakatogara naye ndikatoita naye mwana izvozvo ari form 4. Mukadzi ye regai titaure tichidai mirai mukadzi mudzimai ari kutaurwa nezvakewo ndiye asvota amaya. Amaya avari kuti mukadzi womuzukuru. Zvino nhau iripo ndeyekuti amaya vakaenda nomuzukuru uyu kuti regai ndiende kunomurapisa, ndizvo. Asi murume uyu aifanira kunge pane mukadzi wake padhuze. Hatiti zvinova ndo zvisina kukwanisika kuti vaende nemukadzi wake. Saka mukadzi uyu ndiye ari kunzi nemurume wavo nhasi ndiye anotori mukadzi wangu ndotori nevana patakasiyana pari. Zvino apa ava vari kuti mukadzi womuzukuru. amai vanotoziva ivo pachezvavo vanotoziva mukadzi kubva nekubvira. Saka kureva kuti amai titaurirei nhau iripo panapa ndeyekuda kuti mukadzi uyu mukadzi wevanhu vaviri, murume wenyu mukadzi wake, muzukuru wenyu mukadzi wake, titaurirei mazira amuneti. Asi manje chinotirwadza inini amai mubvunzwa murikubvunzwa nokuda kutira zviri ichokwadi chaari kutaura kuti aimbo mukadzi wake. handizvizive. Hamuzvizivi kuti ane mwana naye? Hakuna kana mwana, hakuna. Mukadzi yeye ana mwana? Ana mwana naye. Asi ane wane? Ane wane ere mukadzi? Vana vake anavo. Vana vake? Vana baba wavo? Saka nhasi murume kutaura kuti pawana ipapo ndipo nemwana wavo. Aya kunepa kwavapita nekuti dai vanga vachiziva kuti ivo mukadzi uyu vakatomufonera vakabva mufonera kuti uya nehembe dzemuzukuru wangu. Ava vakabva vati ndamai paida kavo. Ndobva ndabvunza vazukuru vavo ndikati ndamai paida ukupi. Zvikanzi mukadzi uyu akambodana nasekuru kudhara. Ini ndopa ndakati waraiti zvinoitwa sei ivo vakadana nemuzukuru wavo vacharamba vaivese here vakadanana ndezvekubhawa anzi vakadanana kubhawa. Saka ini ndiri mukadzi wake mukuru ndotone vana totone vazukuru vokuti makavaona munoramba mukadzi ina handimuzive. Hamuzivi? Ko muzukuru wenyu zvapora akaenda kumukadzi wake? Akaenda kumukadzi wake izvo zvimai mhanje vakasangana nemava pabiriji avo vachitobva kumba kwemukadzi uyu. Muzukuru ndivana kuti
kwadi unotora hembe dzako gogo handikwanise kuti ndiende apa ndamai sekuru akanzvadzi hama yake chaiyo handikwanise kuti ndipinde mumba imomo vari vese nemukadzi wangu anotora hembe izvo aifanira kunge ari muno nhasi anga achitindotaura chiti sekuru dzemukadzi wenyu andive hembe dzangu ezvo vakuraramba imomo ndo mune hembe dzemuzukuru nechitupa ezvo akufamba asina chitupa akatobva marimwe zuro izvozvo mukadzi ndowani amai ndo muzukuru ndomuzukuru mukadzi nyange dava kadanana zvochokubhazi aiwa handisikuramba nyange dava kadanana zvokubhawani ivo vakutozati uyu akadana nemuzukuru wangu avazoramba vainaye. Pane chandoda kuti kubvunze amai imimi makatora makaenda kumuchengeta mukadzi wani murume womukadzi uyu iye mukadzi wake uyu wachena wamuri kuti mukadzi womuzukuru makange makatadza here akatadza niye kuti auya azotwasira murume wake zvavakaita muso vakandikwidza basi vese vangu varipo vari 2 ini ndambozati vanhu ava vatotaurirana kuti vari kutorana vari kubva vaenda kumba ini ndauya kuno kumusha nemwana uyu ivo vabva vatorana nemukadzi wekunorara kupurasi pari kurehwa ndepokuti chii chaiitika kumudzimai uyu imuchienda nomurume wake akaonawo sei haana kuti naye ambuya zvakadii kuti ndiende pakuchete akazvitambira sei akanditi gogo aitonditi gogo ndiri kuuya mangwana pane zvandogadzirisa kumba ndoteera gogo ndoteera mangwana achina akafona pafoni yavo ndikabva ndataura naye zvikanzi pane zvaitika gogo saka ndisina kuuya asi ini semunhu mukuru nandaziva zvese akafona pafoni yani yavo manga unauya tatinavo vanga vauya manje kumwana vakauya vakazouya mangwana acho vachiteera muzukuru kwauri kumurapisa saka uyo mukadzi uyo ndiye akazofona pafoni yevava nini ndima akazodaira foni vakabva vandipa daira muzukuru abva ati kuti ndobva nditi agogo ndatadza kuuya pane kwana ndaenda ndandafambira mwana wangu iye wava kuti mwana wavo ungayafambira mwana wacho nanzi kwababa ake amene ndokupi ivo varipo regai taure tichiti ndo nhau dzinouya mumatare dzerudzuru dzinovhengana asi regai ndimbopa gurukota rangu rimbopindawo nyaya yandiri kuona ini ndeyekuti muzukuru uyu muridzi womukadzi anodiwa pano nomukadzi wake anodiwa pano ndo kwatichapedzera titombodzwa yeimisimu ndinobvunza kuti imimi ava matimi akafonera uyu imimi manga musina fonere kuti ataure neni handinaye foni kose asina kuzofonera inini ipapo nguva iyoyo ndakadaira zvakufoni semunhu mukuru asi ndakambotaura mashoko ava akagumuka sei wazomutuka ava inini mave mangu ndandiziva ndo zvaitika kuti ndivabudire pachena kuti ndipane zvandanzwa ndati mwana uyo ari kurwara marwariro aita zvasingaiti kuti popotedzana asi ndairwadziwa ine munogona here kuzviramba kuti panguva yamakasiyana nemurume 21 years vakanga vane mwana ava kuti ndine mwana aane form 4 pamusoro yava bvunzo wamukuru kuti makasiyana for 21 years masiyana for 21 years ava vari kuti papatakasiyana ipapo ndakatoita mwana nemukadzi kuti zvikasvika form 4 munogona here kuzviramba izvozvo ndinozviramba munozviramba sei chandiri kuzviramba nekuti ininика handina kubvisiswa nemukadzi uyu ndakabvisiswa nemumwe mukadzi inyaya yakakura zvikutoona ndoti handingatibvire kumashure handakubvisiswa nemukadzi uyu ndakabvisiswa nemumwe mukadzi ndakazobviswa nemumwe mukadzi papurazi panaigara ipapo pane mumwe mukadzi wakatosiyana naye ipapo pane mumwe mukadzi wakasiyana naye asi ava kudzoka vakaita kumba hanzvadzi dzangu dzakati aiwa mumbuya tiri papo zvakare imi madzoka maugara nemurume muchita bhizinesi pamwe chete mukadzi uyu hapana here pamaimbomuona achifambidzana nevamwe mukadzi yeyo aiwa hapana ko distance kunogara mukadzi uyu nekunogara nekwamunogara kwakasiyana sei kwakatosiyana zvakanyanya mukadzi anogara kupiko uyu mukadzi amene kwaagara nomuzukuru wenyu iyeyo kumba kwavo hanzi kumene sedhuku aishoti iyo ndanikuziva mene ndokwavatobva izvozvo amene sedhuku aishoti oraiti baba kwamaigara nomurume wenyu ndokupi kunonzi kuri kwaingira maigara nomurume wenyu kwaingira muzukuru maitombomuona muchimbofambidzana achiuya wacho naseke anga asingauye imimi muzukuru maigara makamuziva kuti here ndiye muzukuru mwana wanzvadzi yavo aiwa muzukuru mwana wanzvadzi yavo atete vangu chaivo chaivo
ndakatogara navo ndichibikirana hanzvadzi yavo yavo. ndiani mwana wa Ndiani mwana wa. saka ndikuda kuti kuimbira mukwamaigara muzukuru aimbouya here uzoona ambuya naasekuru anga asingauye akazoya nekurwara. hatiti kurwara ndo kwakataurirwa sekuru kuti muzukuru ari kurwara ndiye akaenda kunomuona ka saka avaenda kunomuona ndo kwakataura kuti muzukuru ari kurwara chii chakazoitika kwamuri makazoenda mese here kunomuona muzukuru ivo vakabva vandifonera vari kugrandhill svikanzi muzukuru chiuya muzukuru taanaye panapa ndibva ndakwira bhazi ndibva ndamuona muzukuru apa ndibva wafona makamuonera muri pai paakagari panzvadzi yake muglendel ndo paakari saka ndo pamakamuonera kai mamuonera kudaro ndo zvakakushungurudzai makashungurudzika kuti muzukuru shuwa asvike mukudai adzimai vacho vakanga varipo here vanga varipo adzimai vacho nandondita ambuya ndo zvinondirwadza adzimai vacho nandondichigo saka maona tatika hatikwanise kuipedza nauyenyi toda kuipedza toda kuzoisa ndakukupai dheti ramunodzoka tiri kuda musi wamunofanira kuwe musi wa 16 munozoya musi wa 16 kudai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.